Socialites mazhinji nevanhu vazhinji, especially ma-artists, they capitalized vachienda kuna Nicholas Zakaria kumba kwavo vamadzibaba, vachienda vachizama kuita mavideos vachiposta pasocial media. Ndinoti makadi vatsigiri veKiyama Boys, ndinokutendai neminamato yenyu yekushuvira kuti ndiite zvakanaka mukati mekubatikana kwangu. Iko zvino ndava nani, musanetseke Mwari vari kuita kuti zvifambe. And they are the same people who are posting today about his death, and vazhinji vacho vari kuposta vachiita sekuti vane rudo, but technically speaking a lot of people are posting to gain traction on social media, but vasina kana hanya nekushayika kwamadzibaba, and a lot of them are actually glad kuti madzibaba vatisiya so that vanowana content yekuposta. However, madzibaba vatisiya tine ronda rinorwadza, vatisiya tiri patime yakaoma, especially vanhu vanofarira zvema-arts, vanhu vanofollowa art industry, especially some of us mafanatics esungura music yedu yemuno muZimbabwe. Nicholas Madzibaba Zakaria vakarwara vachitambudzika nehypertension, sugar, zvakaita sana BP, but a lot of people vakada kutora Nicholas Zakaria sedestitute. A lot of people vakada kutora Madzibaba sedestitute, kuita sekuti munhu aitambura, but Madzibaba was not someone aitambura. He was someone who was just ill patime iyoyo, and a lot of people capitalized on the issue yekuti vakangonzwa kuti munhu ari kurwara, vanhu vanomhanya nemakamera vakatakura tumapaperbag to 10 cents. And after that they benefit a lot, because video raunoshuta nemunhu akaita saMadzibaba Nicholas Zakaria rinoita a lot of views, and from those lot of views you make a lot of money, but wabuditsa maybe $10, then you are capitalizing on the situation. Semunhu airwara vanga vasingakwanisi futi kudzinga vanhu semunhu wevanhu kuti hamusauye panapa because zvakati, but zvinodzimba. Nhasi muchaona a lot of people posting about Nicholas Zakaria, muchaona a lot of people talking about him, even the people who never talked about him when he was well. Kazhinji kachona vanhu, we tend to speak about someone, especially when we stand a chance to benefit something from that setup. And tikada kuti right now, this is what is going to happen on social media today. We are going to find or to see a lot of videos of people who are fake grieving our legend Nicholas Zakaria. Zvinova zvinhu zvinobata, asi chekuita hapana sekuti Madzibaba vakanga vari public figure, and a lot of people they are entitled to somehow post him, but kazhinji kacho ngatiposte tine rudo.